Maloti, unfortunately, they could disrespect it. But Windsor aka request DJ Ino aka request. Should I bring them up? And ndinenge kudzika more pinza yenyu because I've got nothing to do with those people because vanhu vanotondirwisa. Windsor just last month I don't tsika Junior Spraga nemota ku Big Falls. Are you serious? Why? Parwarwa. Zvechokwadi kuti kutosimudza mota uda notsika yanzani Spraga? Parwarwa. Okay. Kalafu wona DJ Ino arikuzvita arikudanana zvazva zvekuti inini ndiye ndakavengana naManigil. Ndobva ndanotsvaga munhu wandisingatowirirani naye. Ndobva ndatanga kuda kuwirirana naye nekuti we've got a common enemy. Okay, I get it. Ndikuzvinzwisisa. Aiwa chandino respect. I'm going to respect, honestly, zvanenge wataura, and I'm not going to ansizokumbunyikidza. You get what I mean? Chandingatoita ndechoti ndipe munhu umwe neumwe nguva yake. Ansizosanganisa nawo vanenge vasiri kuti usangane nawo. But I'm very concerned and very afraid kuti mabeef acho atosvika pakuda kutonangana nemotikari. Kondonyepere ini gudandira chinhu chandotaura chegunyebeni. Zvese zvandotaura ndezvechokwadi. Akasungisa sister yangu uyu Windsor. Akahaira ulengende mamonya. Oh shit. Zvekudaro. Waisungisa unzi waita sei mano? Like izvozvo zvandiri kutaura zvekuti ndingati chiko. Inina unoziva vanhu vachaira life status dzekuti vanhu kana maimbotamba mese mukasatamba mese you start going back and forth. You know, something like that. So it's more like this nigga thought kuti inini ndiri munhu wekuti handidi kuita komana hobu handidi. So ndikadana nemunhu ndotry kuti tigadzirisane. I tried kuti tigadzirisane zvikaramba and he saw me as a fool. Now that I've left ndakuita life yangu, chitoka life yako. You know, I respect that about you. I was going to hide my feelings. There was a time when you really... Yeah, there was a time when you really wanted him. I remember, like, let's fix things. Yeah, ne? Amana. Ndobaimba song yayo kuti mahure echinerera. Iye ndiye anonitera ngenda achida kumumamisa yeyu uyu. Yeah, undikunde kuimba. Wewe apedza paya adanana Natasha Nyemba vaita song yawo mahure echinerera yaya. Wapedza kudaro wakuda kudzuma vanhu nemota. Aisi. Auzorori wakaita sei? Hey. You know, it's crazy with we don't really get to hear about Zvinizvo. That was bad. Sodaro. No. Why? But if I grew away, Malo. Nobody does it.